Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama. Timu yangu ndipo mukita si katadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo yawa zviri kupisa katopa timu yangu pasacha pina pane zviri kupisa vana si chimo kubayo button subscribe so tata musare pane zvese zvichitika zviri kupisa paZondo TV anditi komana ndatambura zita rangu inini ndisimba Java amana ndiri kukumbirawo kuti vane vanokwanisa kutsvaga mukoma wangu wamudzota mana ndatambura komana mukoma wangu ndiprofeti vane mari dzakawandisa vanenge vachiflasha mota vachiita sei asi ini ndiri kutambura kudai taura kuno nechigeza mabhina ndichimopeswa ndichipuhwa 600 rand per day. Can you imagine? Inotengei mari iyoyo? Komana ndatambura komana kumba mama wangu wakasiya kune zimansion ririko kune motikari yavakasiya ikoko vakati mwana wangu Simba zvinhu zvese zvinofanira kuzvipiwa ndiri kuvaendera kumaloya handisi kumbotamba ipapo ndiri kuvaendera kumaloya apa pakafa amai vangu vakabva vanditengera tiketi ivo Prophet Passion vanditengera tiketi ndege pepe vachiti ndiuye saka ini noonekwa ndogara ndakanonoka kusvika paairport kubva tiketi ratonzi expire saka apa vakatozoti vanonitengera rimwe apa vakatozonitengera rimwe rachoka nguva yacho isisatombokwana aiwa manaka ini ndikudzvanyirirwa vari kundishandisa vanhu ava pandakaya kuno kuSouth Africa vakandipa 50,000 rands vakati chitanga life yako ndikudziva kuti 50,000 inokwana chii ndinobhadhara 12,000 mumba yandinogara inini ndine ndichida kudyawo zvese zvounzi hanzi ndinoita zvevakadzi zvokunyeberwa kwesoko handatambura mani 600 per day. Mukandokumbira kuti mundishitsirewo message kuna Prophet Passion Java. Please ndishitsirewo message modzo kuti ndatambura ngavachingondipawo zvavo mari yebhazi chete 2,000 bhazi riri kuita 2,000 nebhazi 2,000 chete ndoende kuZimbabwe ndinogara hangu pamba pamai vangu kuti ndashupika inini weduwe maita henyu wachabatsira kuna wachabatsira maita henyu. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama.